Ndamira pamberi pedera mabomtasa. Ndamira pamberi pedera mabomtasa. Zvese ndive chokwadi. Zvese ndichatorange chokwadi. Ngai bacharaswa nemhosva. Ngai bacharaswa nemhosva. Mwarari mbatsira. Mwarari mbatsira. Tsikisa kukutsana. Kati zita rangu ndoitwa Talent Rondozai. Kati zita rangu ndoitwa Talent Rondozai. Pane nhau yemagwere iri pakati pedu vakanzera nasabhu. Nhau yemagwere yakafamba yakadai musi wa 17. Muswa 17 06 gore rinoiri pakauya magwere esocial warfare. Auya magwere esocial warfare kwangu akatanga kuya anonzi sundira mambo andizotanga kuya rini. Saka ndichibva kubasa kwangu kunyanga ndakasangana nemota yanga yakatakura magwere. Handina kuzviona ndiani yanga iri white. Ichibva yautora magwere ndakabva nakwani munhu anga arimo anga ari musvipa. Ndakabva ndamumisa ndichiti uri kuenda kwatsumba here kuzi pandandina ndiri pakati pemiunga newatsumba saka ndanda kutya kukurosa kudai kanga ari pakati pesuku. Ndati kuenda kwatsumba chindizosera kwatsumba nditsvake pekudi pekurara. Vandambudza kuti magwere aoinawo waona kupi kuzama magwere ndaona kuchidazenda. Ndati wo atengesewa nani ndo pakabuda mazita. Ndati inini handina nyaya mangwana cha musi wa 18 vandambwa chienda kwa DZX Social Fair. Ndangwa chiendo social fair vandabvunza ndikati ndiri kumbira uziwawo ndiri mwana wekwarondozai ndinobva mubhukura sabhu chaukura ndoma ndinogara ndikumbira kuti mundipo breakdown yenyu kuti makatipiro kuwadhi kwedu kwakauya magwere akadi akawanda sei ndopa ndakapuwa zvaienderana nasabhu kumapiwo akadini akaita ndobva ndafunira kanzera wangu kati kanzera makapiwa magwere mangani mabags mangani edu kuwadhi 1 kwedu kanzera kati no indakapiwa 60 bags ndikati zvakanaka foni yandairekodha nayo nokuita kuti pano haipo hayo yakabva yadonha ndiri kubasa ndakapiwa 60 bags ndikati wakapiwa 60 bags uku ndandazwa kuti akapiwa 70 bags kati wakapiwa 60 bags sei iweyo kazaka ndodzi ndakapuwa pepa racho vhocha racho uya tionani ndinaro ndakaribata ndakabva ndabva kubva ndaona nakanzera wangu kanzera ndipo tizwe kanzera kabva ti papa ine rufu wanga uripo wanga rufu wapashamu wafani aigara pashamu kanzera kabva ndidaidza akanga ine dhairi rake ranga inaro vandibutsira dhairi ndikati kanzera zvamakanditaura pafoni zvazvo foni ndairekodha chindipaiwo breakdown yamakadini yamakaita kanzera akatanga kuti ano izvi neizvi neizvi ndikati orait zvakanaka ini handina umira nenyaya yangu ndakabva ndata kufonera kumana wepeace penhalonga ndafonera kumana wepeace wakabva wauya waita mavhesikeshen awakaita kanzera akadaidzwa kanzera akatsanangura kuti no magwere andakatora inini ngezundira mambo but ndakatora ndikashandisa ndichadini ndichadzora ndikanzera ende kwandiri futi akabudisa murombo ndichadi ndichadzora right upenhanongo wavabva kuti ano tapa kanzera 3 days dzekuti wadzose wepeace kuti wadzose magwere awakadini awakatora kanzera fosho kwandiri angatoa nemagwere ndakadzoka za ndaumira kuti ndipunge punge magwere angu ndidzose mai magwere ndikati zvakanaka kanzera wangu ndobva ndagara wepisi bva wandifonera wakabva wauchira zembe waita mavhesikeshen awo wasvika paigara magwere bva wabvunza ende foshuwa pepa rake rochivhocha chaicho ndochakadini ndochakabudisa ngati ano pane akazogumisira kuuya tirakuzva kuti akafamba chi akafamba sei kanzera wangu akatsanangura zvaidiwo vaitsanangura wekupenha nungu akabva kuti no tipei list inoratidza kuti vanhu vamakapa ndewapi ndeawa list yakabuda list yabuda kudaro yakanga ine mazita ekuti pakatanga sabhuku wangu ano sabhuku yanga isina problem but mukadzi wavo anohora ku24 anditi ka isusu tiri ku18 but zita remukadzi wasabhuku rakabuda vapauya zita rasamutasa anditi ka mukadzi wakanga akawana futi wese wanga kupinda 22 vapauya zita rashogi namburo nemukadzi wake wakahora 22 masagi kata kanzera vamwe wa pane something chandikuda iwo uri chiiwo iwo zita rako ndiani Talent Rondozai Talent Rondozai yes what is your post in the community community indandiri vhidhiyo kwaya sabhuku
That in any post yako muko community urichi uri video video zvino rewe ndikoti pa isusu ameno story changame what is your post mu video macho post yako chi ndiri ku security kune village development committee ndiyo kana no village development committee yes and village development committee chair wayo ndisabuku yes ndizvo zvo Saka yuo sabuku ano chair village development committee ya uri ndiani? Sabuku cha ukura. Yes. Pa waka ita yuo my investigation. Mbuzi nduko nanga ungo tuita my investigation. Sia uri mpulisa cha ye. Hey. Uriwe security cha ye. Hey. But pani something cha ndesiri ku kunzugisi isa. Chino chino kwa ne social warfare. Chino manage kwa ne social warfare. Yes. Chino chiri kana riri zunde la mambo. Mwana manager wana mambo. Mwana no manager zunde la mambo ndini. Hakuna umwe futi. Saka any complain concerning zunde la mambo. Ino ya kwa ndiri nini? Mambo diyo haifo no complain. Kana chiri chibage che social warfare. Chino enda kunani ku social warfare. Then iwe why did you choose the route? Ye kuenda kumapuriza. First, waridwe chiro. Wasinga siwi. Yes. Ndataenda ku social office. Kuti phone yacho ndina zvinzwa ndaenda ndikapiwa. Ku social office ukaenda ukaona ani? Ndikaona Azan. Papa ine musikana ku office angaripo. Chef achinza enda ko pa mawegere ku watu wani. Yes. Ukaenda ku social office. Pana ane basa re kurisiva. Pana ane basa re chi re distribution. Ndiku dispatcher. Yes. Andizi. Ukashika, rori pa inosvika. Pane chibuku cha muno saina chai, chine D note. D note zvinoreva D. E delivery note rekuda kuti muri kwa acknowledge kuti we have received. Zvinhu zvakati in good condition. Yes. D note iro rakasainwa nani? Because ndiye munhu akareceive chibage. Indashika ikoko. Akasaina na mentors. Akasaina dzisora sabu. Ati akasaina D note. Idzisora sabu. Panosvika rori reserere social warfare. Pane bhuku nemapepa epepo neyero. Yes. Andizvo. Yes. Munhu anenge receiver anonyora zita rake kuti nda receiver. Zvakati in good chi. Akasaina na mentors. Mentors akasidi akasaina. Akatarisiva zvinhu zvakakwana. Andizvo. Ati ndakareceive zvakakwana kureceive hakukupi authority to distribute wano receive ndevega asi wanova according to mazira andinoita kune distribution committee in every ward which is responsible kuona kuti chibage icho chasvika here kune chi kune one kune ma intended beneficiaries andizvo saka committee iyi report yayo iri kuti chii iri kuti here chibage chakashota kana kuti chino chibage chakakwana right report handitika aiwa that report ye distribution committee what distribution committee iri kuti chibage chakashota here kana kuti chakakwana chakashota here chakawadita here chakakwana here aiwa iri kuti chakakwana kuti chakakwana yes saka iwe wakazozuwa nepi kuti chakashota right Waruti chakakwana ichangambire ende. Right. Waruti chakakwana. Kana we distribution waruti. Right. Chakakwana. Right. Ndoda kuzozwa iwewe kuti shortage iyi yakutaura iyi. Yabva papi. Iri kubvapapi. Enda kwa polisi. Ndeka. Wa no dispute anga sipo. Handini ndakasvika mu office mune mskana no handizi. Abva tshuwa chibage chandika. Ndopo kwati pama records. Handisi kuramba pa. Handika. Pane chibage chakauya. Watu vanzwa sabu kwakati. Ndakamba zvakati. Kadai ndine nemamwe masabu kamudiba amuri kutaura. Ndikuda zvinhu zvakauya kusikweni kwati kwedu isusu kwa sabu chaukura. Ndipa ndakapiwa paper. Kuenda kuitore. Ora. Is why bambura pomvunzwa. Inini ndine pandotangira. Ora. Right. Nemamwe issues. Nepa ndinogumira. Mm. If it is a social welfare issue, andipi
pindi mukati maro. Asi kana riri zunge ramambo. Anopa instruction kuti pamunhu yobeg, ipa munhu yotani, ipa munhu yochakari chiende pakati. Achizoita follow up ndini ne system yangu. Handiti rine munhu handisida kupa mandate yekuti teera chibage changu. Tine zaridi. Inini ndakakupa here simba rekuti teera chibage changu. Saka ndisina kukupa simba inakuti affect wakautotera inini ka. Munhu wanga utera ndini. Uruda uruda mambo. Uruda inini. Because wakati ndiri kutora. Chibage ndechangu inini. Ndini ndakapiwa from Mtaza district. Ndakapiwa 155 metric tons na president. Kuzimambo ipa wanhu wako waruzi watu warutamudzika. Ende mawadzi ese ndakapa chibage. Izvozvi ndapa zvikoro zvese 5 bags wanoone chikafu chekudya kusvika temu yavhara. Andizvo izvozvi mureserve mangu izvozvi. I've got 18 tons dziri mureserve. Dzekuti izvozvi zvikauya ndikakuvheta kuti unodhizipa ndikupe chibage ndinotokupa nekuti ndini ndine simba racho nematare ndini ndakapiwa zvinhu izvozvi. Saka iwewe simba rako rekuti pandiri kupa iwe utere uri kupawo wakapiwa ndiani. Saka munhu wauri kuda ndini kaini. Unoda mambo wei. You are policing me. Iwe karo ndozai. Une zvimwe uri kutsvaka. Aiwa, handina. Oh yes. Ndokuti no bizwa baba. Yes. Timbodzoke. Yes. Watu akaenda kuwakomana we peace. Unenda kuwakomana we peace sei. Kune chinhu chiri criminal. Kwa mambo kwa hiyo wakawe. Kana kwa ndiri nini kuna mambo? Mbizu waka kwa uti magwere ndiye social warfare ndiye mambo. Wakati nifuona kwa uye. Wakawe ya ere kana undifuona uti mambo. Pane swa ndiri kuona. So that ini ndo institute ama investigation zangu. Kuti ndiono uti zoichuwa chini chaka mbina zwa si. Hamuna ndizi. Anika mtu wanati pane papa sinaw uta right. Right. Musa shandi se zwinu zangu kukupeza mama graje enyo mta nao. Ya. Birubu chini. Ini ndoda kuchengetedza vanhu vangu badzwa nenzara. Ndotsagaona nechi? Nenzara. Asi zvekuti imimi manje makuchenda kuti vanhu vangu vanenzara moashaisa. Moita zvibagera nezvinhu zvangu inini. Ah, mutori nemhosva mukoma. Terikesi. Unoda kutotonga bhuku rachakure. Uyani. Izvozvo ndoda. All right. Tiri papa. Police report. Waunza mapurisa. Akauya kaita investigations. Akati chii mapurisa? Ndi wakati nyai magwera anaubiwa. Mira ipapo. Wati mapurisa akati chii? Magwera akati mapurisa akati manya magwera anaubiwa but haana kupuwa watu zvakanaka. Aiwa. Saka iwewe kudare kuno wawingei. Tawinga kuti magwere haana kubiwa asi anaubiwa watu zvakadi? Zvakanaka. But izvozvo ka? Anaka zvakadi. Wakati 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 yes. Izvi zvaisada court. Urizwa? Yes. Kuti nyaya yako ipinde mudare. Yes. Zvaida kuti iwe uuye uri wegarunde zai. Kumba kwangu. Wobva wasvika wobva kuti mambo. Magwere amakapa vanhu vari kutamburawo mavharanyebo groups. Hachina kusvika kune vanhu vamambo da kuti wadini. Wati. Pane zviri kuitika. Wobva watonditaurira. Utori kaspy kangu. Zvino kaspy kangu kaenda public. Waifanira kutouya kuseri kuinbox. Uchindivinda neinformation kuinbox. Mambo bote iwani. Ini ndobata chii? Wanhu wangu dzi. Adizo. Asi iwe ndiuze kuti chii? Ndabata wanhu ndozokupa masagi matatu. No, aiwa, hakuzi kuti ndakuda kubhadhara ba. Asi ndiri kuti the intent is good. Andizo, kuti unoti zvinhu zvisvike kwazvinofanira kuita sei? Zvinhu zvichiitwa zvakadii? Zvakanaka. Izvozvo tiri vanhu ndivo vanhu vatiri kuda iwa. Vanhu vasiri vasina pfungwa dzecorruption mumusoro. Ndivo vanhu vati kuda kuita sei. Asi manje, in executing your duties, be very careful now. Because watsika tsoka dzeuyo neuyo neuyo, wobva wapedzisira watsika nedzangu dzacho. Kuti ndikutaurirei huyevha umwe kana paine umwaripo. I was not impressed kuti ndifonewe nevanhu vekuHarare
kuzimambo nema generalist kuzimambo taona makanzera yenyu nechi wakaba chibage chibage asibage chuzi chakabiwa ndechangu anofana kuti ndabirwa wanhu woenda birwa ndiani ndini saka imurupi ndamunda mangu odini ndakanzwa muredi kubuda muradio mema newspapers zvatotaura makuto komenda nekukomenda mukuita sei nezvese zvese asi awo ari kusvika vanhu vacho vakapiwa varuti izvo zvedu zvakakwana handikaona kuraswa kwaunda nenyaya nhasi una awanokwanisa kutomira paine court of law waitokuchanja nenyaya defamation of character yes kuti wakati imbavha vanhu only for the security to disapprove zvinhu zvakadii izvo tokwanisa kuziva kuti pachiwanhu panokwanisa kunga paine zvakatoitika itika kuti yes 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 so anditi asi iwo hauna wakatadza kushandisa hunhu hunhu wechimanyika ndiwo usina kuita ba hunhu wechimanyika unoti ukaona kuti uyo shamwari munhu wako asi kuita zvakanaka mutaurire munyeurire mbambo kafambire keiamunaona musadaroba ukaona aita futi kechingani kechipiri anditi bambo musadini musadaroba andizvo ukaona aita kechitatu wakuti kubva ameno ako ndakambokudini ndochimanyika because tinokwanisa bva tashandisa tatokanganisa zvinhu zvese zvakanaka zvatakaita kuti imagine kuti 16 words 14 words kumutasa north 13 words kumutasa central 6 words kumutasa chi south wanhu wese iwo chibage chakadini chakasvika 4 tons per word chakasvika anditi zvikoro zvakutowana kuti chi chibage pese panoza vamwe pane dzakatopisirwa mhuri yekwani chiwarire something wakapisirwa dzimba takatova pachibage pane vamwe akapiswa futi mai manje pawadi 11 takatova pafuti chibage mukafiwa muno mune mupurisa akafa uko wakamwa poison nechi takatova pachibage tikada ndo zvacho zvandikuzimambo tarisa vanhu vako chengeta chi vanhu vako saka munondichaichira zita vatonyangadza zita man munondichaichira zita rangu andizvo vatonanika mambo pachena saka musadaroba iyi nyaya iyika iyi as long as kana yakatomboenda mapurisa mukati mainvestigations akaita sei akaitwa and mapurisa akaconcluda kuti hapana chii hapana nyaya dare rino iri harichatangi kuti pane mhosva kana mapurisa akati hapana chii hapana mhosva yes mapurisa akati hapana mhosva yekuti wakaba andika asi pane mhosva yekuti vari kupa vanhu vairi anditi kuti ndini talent anditi ini nemukadzi wangundopiwa peki ndosaka ndati zvinhu izvozvezvo yes hazvidi publicity ba alright zvinoda kuenda kuna sabhuku nemunhu ari mudistribution zvinoshamisei kuona zita remunhu ichapi yakairi mvotas room zvinoshamisa here asi kana zvaitika kumagwere zvashamisa asi kuvhotas row hazvishamisi asi kumagwere zvashamisa gara wakaziva kuti izvi mamisprins aya anokwanisa kungoitika pese pese anoitika haisiri chii mhosva iyo inodii inogadziriswa ndoita kuti chidzoka kuna chairman wevhidhiko wagadzire chairman wevhidhiko kuti gadzirisai mazita amire zvakadii zvakanaka pamuri kuziva imimi as community kuti panhamba panomira zvakadii zvakanaka sit down as chii as a community modini isusu makuya kuseri mambo uyu tatoa mugadzirisa asi wadini uri kuramba isu totora munhu todini togadzirisa munhu handizvo ungoti zvinhu zvakaitika andiika ranotanga pamagwere andingona kune angari vhidhiko angari dziso rasabhuku andiitika vakafamba vachinyora dzimba dzakadona hamiwe padzikusa chakamberaiyes ndapanzwisisa ndoda kuti ndiitine chinhu chinonzi district civil protection chi unit andizvo kana paita nyaya dzekuti nyaya dzemacycloni nechii nechii zvese vanhu vanenge vakumaneja zvinhu izvozvoizvo icivil protection chi unit ndiyo inoita statistics dzekuti dzimba dzaafikwa ingani andizvo vari kuda chii so that vanhu kana vava kusosa vanenge vachisosa toda mabhurengesi toda chikafu toda chakati toda chakati toda chakati toda marata toda chii andizvo asi kana marata iwo atsvagwa akashayikwa and auya
point politics mukati pane twa tudugaro mukati pane tui kuti uyu uyu nyangwaka nyangwaka chaya mukadzi ndozwa nhasi kuzvese report yato ma police twaka chaya mukadzi zuru asi kuti vasiko ma police ndiani amuzi because your intention ndekuti munhu iyo da apinda muchi mukati And ndio zviripo changa zvine ka politics zvine kakuda tuzvigaro kune aiwa zvino ati dirida izvozvo kana kuri dziri politics kune disciplinary department re politics enda ikoko moita zve politics kupi ikoko isusu tinoita zvemagariro echi zvandikutaura izvozvo kuti go back there engage each other as a village mogara pasi zvakadini zvakanaka and your first port of call ichi ivindiko yauri security yo because whenever you do anything kana kuti ukaona chinhu chisikoneka neomwe se security daidzira meeting yechi kumbira kuti chairman wadaidzira meeting yechi yevindiko wobva wataona chairman I have made these observations apa neapa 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 totipaita sei pagadziriso chairman wobva atora chigaro chake wobva atora kuti iwewe chiraidzai nhinga uya apa munokwanisa kudaidza munhu imi kuti auye before imi vhidhiko yevillage then motomudini munhu motomugadzirisa munhu ndo nyaya iripo izi saka toti dzokai kupi kumba torai vanhu vamusiri kuirana navo kana vanhu vamuri kuona kuti hausi kuita zvakanaka garai navo pasi pachivanhu mogadzirisana the reason why pakanzi chairman wevhidhiko ndisabhuku It means sabuku basa rake harise kutonga nyaya ndere kuyananisa vanhu kuti vagare zvakanaka endai kumba nerunyararo endai kumba mogare zvakanaka dzidzai kutaurana zvakanaka muzita raJesu to next case 100 next case samedi samba